Josephine tatenda Kenende watashewedzera fambai nekukurumidza. Pane nyaya irikutaurwa panapa yekunzi unoda kudaro kuti uzopindura nyaya yawakamhan'arirwa nemurume wako kuti hausi kufamba zvakanaka, zvichireva upambi, musha, pamene kuti mumhan'ari ungatipira nyaya yako. Inini nemudzimai wangu handisi muchenesa mafambiro ake. Ndiri kudaro nemhaka yekuti kumashure uko gore rapera mudzimai wangu akandifonera, ini ndoshandisa kutrolbe, akandifonera achiti zvoni vanhu vari kutaura mashoko ekuti iye ari kudanana nemurume ari panapa. Iye ndiye aindifonera achinditaurira. Saka kana zvichibvira mai uya tidini titaure nyaya iyi. Shuwa ndakauyawo kubva kutrolbe ndikauya patataura nyaya iyi. Munhu anga ataura kuti aona meseji mufoni yemukomana uyu anga aripo, uyu aripo, but nyaya iyi haina kugadzisika zvakanaka, but hatingori tega tega tisina kuve kune kwataenda. But zvakaitika paone zvekuti uyu mukoma uyu akanga agorova munhu anga ataura kuti ndine zvandaona mufoni mako, ndikatobata tikati aiwa handizozvi zvinoitika matongero atingaita, tatobata havana kuzorovana, asi akatobata chikebhuru zvimakebhuru zvemachaja zvinhu zvakakora zvikomarwaro, achitirabe akatombongorova vanhu vakabata right. Ipapo tapedza papfuura rava gore rinei nyaya yasimuka zvakare. Izvi zvakaitika rini? Igore rakapera takange tada kugadzisana ipapo kanangoiti iyi gaitisiya kadaro. Gore rino vanhu vatanga kutaura semu munhu iyei nemudzimai vangu mafambiro avo aronzana kutsarukana, ende for sure tichitsigiwo ipapo tikaona mudzimai vangu anotengesa, uyu anenge achita zvekugera parudzi pacho, vanoti pakubva kumba vanotakurana nebhaiki kuya kubasa, pakuenda zvakare kudzokera kumba vanotakurana nebhaiki kudzokera kumba. Mudzimai wangu kana vazhinji vanorongedza usika nofunga zvekuma 6 vanenge vapera kuenda, asi iye anoextenda nguva kubva kuma6 iro kufa 7 kana 8 achimirira uyu achipedza basa rake ozotakurana kuenda kumba. Unoungamira ndaitora seshamwari ndaimuti bamunini ndikuti mukoma, saka achiti maiguru, saka hapana ukama kwakuri kungowirirana paumwe ngekuti tiri vanhu tiri kushandidzana panzvimbo imwe chete. Ko mudzimai iyo iri kutaurwa iyi uri kuti inayo simudzai mazvi awese vanogona kutonziwa handisi kuwirirana nezviri kutaurwa kunzi ndiri kupambidzana neumwe murume asiri murume wangu, nekuti munhu ari kutaurwa uyu kuti ndiri kupambidzana naye takazivana navo bani vachapinda munyanga uchifunga kugera nemurume wangu, tikatenga motikari vaitovatakura vanga vasina motikari, tichitovatakura almost everyday tichienda kubasa tichidzoka nguva zhinji. Isu murume wangu akazonge awana basa kushandira kutrolbe, mota panga pasisina. Ininiwo ndiri murwere, ndinorwara nekuti kufamba netsoka kwatinogara kumba kubasa handinyanyi kuko handikwanisi, ndingaifamba pamwe pandinozotoswera titarisai mai, toda kuona chiso chenyu, tinogona kutitaurira zvakawanda pamusoro penyaya yamuri kupirwa. Ngatitarisane ichitaura nyaya yenyu, musanyara henyu. ndinotenda mambo ifesikawo mukamira padazosakana. Tozvidzerei matoi chikumbiro changu wangu. Saka murume wangu paakawana basa kwaakushanda, mota hapana, ndiye anenge aine mota nguva zhinji. Takawirirana nemhuri yeavo naiwe nemurume wangu neni kuti vachandita kuti ndaitobhadhara mari, but mari contract kunzi mutakure nemudhibhidhi kwete nemudhibhidhi, pakutanga inge wangu atori nemota, mudhibhidhi wakazotanga kwatombotanga zvemotikari. Saka transport yaibhadhara inini mari yacho, mari yaibhadharwa pakuenda kubasa nekudzoka
$2 pazuva kana kwakuri kubhadhara check. Saka wangu akatizoni aiwa ndinobatsira mukadzi wenyu isi problem tiri pamwe chete. Vanobhadharawo $1 pazuva. Toenda kubasa manheru ndodzoka nayo. Since makatibatsira mune zvakawanda. Pamwe pacho takatombomerwa tikashaya mari. Ndosingakakwanisha ka3 tikabatsirwa nemari nemhuri yekamarengedzo. Ivo vacho vanotozviziva. Zvadaro kupomerwa kwakambouya vanhu vakataura. Pane munhu akambotaura akandibudisa umbo anga asina muchibata zvekuzorwa zvataurwa izvi zvakaitika asi umbowo hauna kubuda. Saka inini ndashamisika kuona tsamba ichiuya kwandiri chinhu ndikukombidza kuti dani murume asiri murume wangu nekuti kuita takatowirirana kuti ngawanditakura nemudzimai uyu tatakatowirirana iwava pa2 havo tatakatowirirana wangu akatowirirana even kutowirirana taitowirirana zvekuti taigotira mapati nemhuri yeavo nemhuri yedu. Saka makawirirana kuti utakurirwa bhaiki mota vasisina mota vakasvika pakuti ndane bhaiki ndikati inini zvamana nebhaiki handifungi kuti pamwe zvichaita avo masibata vakataurirana vari 2 vakati motabhaiki mamotabhaiki ndo angozara chingovatakura vakati ndikuvatakura semazuva ese vakati hapana chakaita bana. Saka ikondirakt inozikana nemurume unzi kutakurwa nebhaiki chokwadi but nemhaka yemurume nhasi akutaura kuti handizvizivi. ipapo panogona kunetsa because handizivi kuti iye afunga sei nekuti kumba kwedu isu tiri 2 tanga tiri kutonetsana tagara tichitonetsana nenyaya dzakawanda. Dzei nyaya dzacho ngatidzinzwe umwe ingangotibatsira panyaya tinayo nhasi mutinetsa nenyaya iyi muri kwanyima nyama handisi wanyima muri kwanyima bonde babawa kubva pawaenda kubasa kwavari kushanda usingasowane gore ne3 months pei yavo vandinoziva ine zvandakaonawo kuti pei vati pei iyi irapa ngatidaiso usingandei 2 months pagore ne3 months. chikonzero ndechei ndakatombovabvunzawo nozi pane patakatomboronga kuti mwedzi uno ukapera wachikutanga basi mwedzi uno ukapera tadii tadaiso tambotengawo kana majecha tisekustendi akati zvinini mwedzi pawakapera ndakavabvunza kuti ko haufa mari vakati zoni mari mine munhu wandakakuretesa saka mari usandibvunze mari ndikati sekuwirirana kwatakaita ko maakuchichinja saka nzoni hausonoshanda mari asi ininiwo ndine basa randinoita ndinotengesa kumusika ndikatengesa ndinotenga chikafu chemumba zvinodiwa pamba zvinodiwa pastendi hembe dzekuti iye murume wacho apfeke ndinotenga school fees yemwana ndinobhadhara chikafu chekuti iwo wadye waizotora chikafu mumba kuenda kubasa ndine mwana wangu ane 16 years mukomana andachembera. Okay. Iyo bambo iri kudzoka hanzi makabvuma kaini kuti mai watakurika mubiri pavakanga pamota apa yes taibvumirana vaitakura neshuwa achitukudzisa kuti ndikati takurwa nemudhudhuri ava zvokusvika pako vamirira kuti vapedze basa mudhudhuri ndichakangodara saka iye waya achizomumirira kuti vazoine nemudhudhuri kusvika vato takawirirana waya mudhudhuri asi aka ndichakangodara iwe uyu vakabva kosheyo kuti anomirira kusvikana na8 kuti aende kumba aperekedzwe nayo ndopanatanga mapirizi angu kuti vanomirirana sei ende vanogoita nguva vari vairi vamwe vanoshanda neuyu vaenda uyu asara akamirira kuti uyu apedze basa rake vazotakurwa nesemidhudhuri kana vesekunda semunhu wakapa contract zvekuti takura mai ndomirira zvemai mai ukasvika kumba mai vasvika ndichandibvunza kuti ndakati takura mudzimai wangu aripi pamudhudhuri hatina kuita naye pakunzoramba pamota asi panguva pamudhudhuri hamuna kuita kutakurwa nemudhudhuri
Bhozi kagarire kacho panozoita ndichingoti apo manje ndoti hangu haasaka takurwa nesembe vamwe vanembiza sakurwe nayo mirira uya chero ari bhizi sei mumiriri usitakurwa newe ndo chero icontract yacho ndoti mirira iwowo kusvika ari bhizi chero ari bhizi zvakadii omirira kuti apedze mende nesekumba ndii contract svika ma 8 mukadzi wemunhu vamwe vemusika vese vaenda akadai murima mukadzi kuti vamakweseni weyo une zvekuchataura ndinazvo mambo pamusoro wemambo inini baba waindibatsira nemudhudhudhu wakaita munhu waindibakuriwa waiti kana uchisvika kana kuma 8-9 kana wari bhizi waitoti apa madivi apa ndichagona kunonoka kuzobva kuno ndaigona kutoenda netsoka kana kuti ndaigona kukwira nemota ndotoshingira wabhadhara dola muswara noite mudzimwe hadziiti asi nguva dzandinoziva dzandaigona kuzopedzisira kusvika pamba its past 7 zvekuti kana mwana wangu anotozviziva ane 16 years ndauya naye haasi ake pano mamutigara kurowa munogona kunomubvunza ndakagara pano munomubvunza kumboya kune bamba iri kutaurwa munifambisa sei hamuna ndevekuti nekutakurana hongu taitakurana kubva chekutanga chokwadi chezvamwana tada kuti takanga takawirirana kuti tichatakurana ende dzimwe nguva ndaitomboita mistake yekuti ndaitogofonera havana kana wanidhera wakambondibvunzawo kuti wai muchiramba muchifonera mukadzi wakana kungoti dai wakaona kuti zvine mapirizi dai wakangondistopa kuti baba ndikuda kuti mafambiro amuita nemukadzi wangu masina asika zvese zvirikutaurwa asika wakuru anotanzi chati homu chaona handiti pamwe chete tanyatsa kuona asi wakuru vanongoti chati homu chadini chaona ukazoonawo nhema next door wekuti kumba kana kuti kumusika woti chii chinei chiri kuitika handiziva kuti vanhu vanozvitora sei but ndikuda kwekuti permission yawanga wakandipa nemukadzi wangu permission yaanga akandipa kuti fambai ende waitoti hazvina basa imini unless ini ndane zvandaona ya tinokwanisa kusteka kuti ndekufamba nesi aiwa tiri kutika mazuva ekutanga maitakurana nemotikari hapana kuita kumlini tazoti fambe handiti unoziva murume nemukadzika zvinhu zviri easy zviri simple yekuti ndikakutarisa iwewe ndikatarisa uyu handitika zvinhu zvinotaura kuti panogona kuita kalingi kandinotoona kuti iwewe nauyu pane kalingi kana kuti ndibamunini nani namai guru zvinooneka izvozvo handitika ini handikuzive ini hapana wandati ndakatomboona mei pamweni makangondionawo handizive but hapana wandati ndakatomboonavo handitika but pane nyaya yangu ndepekuti kana munhu ausvika pakuti mufambira kuti mukadzi wako nemudhudhudhu handitika hatingakwanisi kuti titi wese nyanga yese uyai mutaure kuti muri kuonei asi ukazonzwa munhu akudaro pane zvinenge zviri kudini aiwa haisi nyaya yekuti vanzi taona kuti muchiitei haisi nyaya yekuti taona tichiitei but inzwa hakusi kuti anzi kutakura pambiri pamine makagara hamusi hwizakaimi dzinobereka dzakakwirana kumusana handiti kamuri wani handiti saka kana magara pambiri pamine makagara pamudhudhudhu muri kufamba muri kudini hapana anokomplaina handitika but kana mazodzika pamudhudhudhu paimai zvamunozoita nezvinoitika kana kuti musati makwira pamudhudhudhu paya maa pamudhudhudhu maakutoenda hamusi nhunzikaimi dzinonyengana dzibhuruka saka toda kuti titaure pane chinyunyuto chevanhu kuti mazosvika kumusika maakumirirana pamwe pano vari kuzokuonai maakudini maakuita zvamaakuita kana kuti kumba pamwe baba izvo vasiri kugara pamba
pamwe wakuzosara kuenda kumba kuti ndakundotora uyu mumupinda mumba moti zii handitiona because munhu ukanzwa achikomblena pane chaanenge aona chinogona kunga chisi chokwadi handitika asi pane chaanenge adini pane chaanenge aona but isusu sevatongi manje hatikwanisi kuti zviri kutaurwa nauyu ichokwadi handitika nokuti hatina umbonazvo zviri kutaurwa nemukadzi wako zvoti handidane neuyu hatigoni kuzviramba hatigoni kuzvibvuma nekuti hatina umbonazvo but tine nzira dzatinoshandisa kuti tiwane chokwadi amene utinozvizisa tine nzira dzekuti dai kwanguri kwekuti uyu akakurumidza kunditaurira handitika tingada takamuti enda undodai maioni kwamakanamira nei zvanyasa kutipa umbo mainde zvokuti uyangu tanga ngoti nyaya yake bhonasi akutaka yakantaura chakambiri mukadzi wangu asi kufamba zvakanaka tikadai ndakangoti enda undodai tikadai nhasi tiri kutonga makanamira nako ende yanga isingatinetsi manje mbozi yabva yangozvitonga yega handitiona saka toda kuti tinyatse kunzwa chokwadi nekuti matanho atinogona kuzotora nekuti iwewe kana uri kuti wadanana nemukadzi uyu tikatora matanho chikabuda chiri chokwadi kwakuzodii tine matanho atinotora pano nekuti kana iwe uri kuti wadanana nemukadzi toti itai zvakati tori ndikwanisa kuti ndipinde zvakanaka bhuzi chokwadi tikatora dai zvaisawaitira vangadai vakandiudza ichaima kwete kuti sevanhu vanowirirana nekutaura kwese kwazvinoita anongosvika pakutanga kutaura kuti urida mukadzi wake unoziva zvinoitika izva ndechekuti vanhu kana tiri shamwari neshamwari ukataurirwa kuti shamwari yako dai nemukadzi wako unogona kuzviramba nekuti unoti nekuwirirana kwatinoita shamwari yangu aimbodaro handika wouya poona munhu wechipiri wouya wataura futi pouya munhu wechitatu wouya wataura futi vanhu vatingati vanopenga kana toti vanokuvenga ndingatopa munhu achikuvengerera haizivi imakamira sani nditete wanu mune uchapupu here panyaya iyi iri kutaurwa nditete anani ani mata tekenenda darurwa kunopa mushi mata muri kuti chiwo nenyaya yemurora yekutaurwa ini ndatobva kuwiti uya kuzoteerera nyaya ina zvinhu zvandiri makamboudzwawo kuti chiimi zvomabvira kukwira bhazi kubva uko makasumwa kunzi tete uyai kunoku kwadini makanzi murora uyu akakwira bhazi kuenda kunoshanda murume wake akaswa unoti $2 handichakudi yatiya nezvinhu ndimwazviro wandakaita ini baba makaona zvakakodzera here kuti muite contract yekuti mutakure mukadzi womunhu zvichinyatsobvuma kuramba makati nyarara kufamba muchifamba nekuda kwekuti baba nekuda kwekuti taiwirirana chekuti iwo waingoti wakaona mukadzi wangu waingomutakura wachiendawo kuchechi anditi kana indisiti saka nekuda kwekuti taiwirirana handina kufunga zvakawanda koinini makazofunga zvakawanda kuti mimi mumufungiro zvakanga zvambofanga inini akakutaurira ndiani munhu anogona kumira achitine umbo hwanhu hakushaikwa asi tikuti vanhu vari kuti ruzhinji zvokuti kungosvika kunyamuka nyaya iyi inotongo vanhu vanenge vachingoitaura saka kuti ndizoti ndine umbo hwekuti munhu ndakati zvakati inyaya iri kungotaurwa taura but ini ndikuitaita kuti ndizodai ndikujoinidza kubva kugore rakapera kuti yakambotaurwa yadzokazve gore rino nesame person yadi yambotaurwa umwe munhu yataurwa akambonga achitaurwa kuti ari kungotaurikwa izvi mene mafambiro avari nhasi uno yadzoka futi saka ndopazonditiwo nditi nyaya iyi haisi yechokwadi iri ndomira inokuwa
saka imimi nhau yenyu yamuri kutaura pamakanyatsoumire chero semunhu wemurume handiti ka matobvuma ka kuputsa mushavai ndaputsa ngori mudzimai wangu ndinomuda ende ndaramba ndichimuda chaita kuti ndizotanga aiwa mashoko abva kuna tete ava ndiwo ndoda kudzoka kumashure kuti nini ndizosvike pakuda kuzotsvagurudza ndakangoerekana munhu nini adi akatanga kufona kuti uyai kunyanga kuno kuti dini titaure nhau yatida kuti titaure handiti inini ndikatanga handikwanisi kuuya kunyanga nhau yake yanga yari kuti inini nezvako zvadini zvaperera pano handitika vanditi uya kunyanga nekuti akanga anzwa shoko iri iro shoko iri akanga akazokutaura izvi shoko iri rakanga raingovenga riri kuri munhu iye achizvinzwa ndiyo nyaya kuti ndifonera kuti kune nyaya dzikutaurika kuno ndikauya tikaisetira igore rakapera handitika gore rinoyasimuka zvese muchinyaya handitika saka inini paazondifonera achinditaura kuti uya inine zvako handichati chuya tigare pasi tishiyane maproperties atiinawo ndo pandakatanga kuda kutsvagurudza kuti how come from nowhere kuti mukadzi anotanga kundiramba chii hakuna here zviri kuseri zvandakurambira that's why ndakati ibvira ndichiitangira kudare tichidii bhozi kuti ndimubvunza kuti ndindirambirei takaona kuti tiri vairika togona kusazonyasowirirana kana kuti ndizozwa hasha pamwe ndii ndichazopedzisira ndakana mapurisa saka ndakati hangu tifamberi ndisamumhanyire bhozi dai ndimhanyisa kuhuya kuno kuti sheyane zvi ine handichakuri but ina handinakwanisa kuuya pandatanga kutaurira nyaya yangu ndekuno takadai so tichiti kana bhozi zvikonzero zvaakandirambira iye ndiye ari kuzviziva saka pamwe akakwanisa kutaura ake kuti chakaita kuti nini ndakudaidza ukaramba kuuya handitika vaabhadhara mari yake yelift kuuya kutrobek kwandiri kushanda ndaramba kuuya kunyanga kumba handitika wakwira bhazi wauya kwandiri wataura kuti ngachitauri nyaya yandakataura nezvayo kuti ngatishiyane zvinhu aniwe handichakudi ngatichiitaure ndauya iyo karamba kuuya handiti ndindauya manje nini ngatichiitaure manje akaramba inini hangu zvokuratidza kuti uzotaura kuti hauchandidi zvokuratidza kuti wakaita nguva uchifunga nezvenyaya iyi already wakadecida mind yako kuti hauchadi saka inini wandiudza nhasi kuti hauchandidi wobva wati tingati vatashiyana property chikumhanyirei chimbondimirira ndida kutombohila ndikurwadziwa mumwe mangu ndinoda kutombodaidza kugamuchira nyaya iyi saka ndo zvakaita kuti ndizotanga kufunga kuti kuti nyaya iri kutotaurika inozozviri chaka handingakutorambira ufane kunda kwenu mufungo wangu but isusu kwatabva kwese nenyaya mamuri kunyatsoteerera nekunzwa kuti tiri kufamba sehanditi inini mamutoziva kuti ipapo ndo pane kii chaiyo yatiri kuda isusu daro handimukona kuti tinyatsoziva kuti nini makatonga matokupidzana kudaro muchinge matotaurirana madifferences zvese handiti saka apa pakuzonzi wabvisa $2 yekuti ndekuyenyu amufanira kubvisa muchiendesa uko ndizvo ndo vakauya ndo vakati pandiri vakandichera kutrobheka ndiri kuti vakanga vandidaidza nditi ndikaramba kuuya kuzotaura nyaya yavo iyi vavanditevera vachitaura vachisiya saka nhau yatakudaiti tirikuda nhau iri straight forward yekuti uyu akati haachakudai ndo zvinhu zvatingadai masoti uva kudhara tatotanga naipapo tichipedza nyaya nyaya yacho ine kwayakatangira tichizosvika apa semanyorwa zvakaitwa paekuti mukadzi azifamba zvakanaka saka toda kuti tinzwe kumukadzi tikunzi wakapa muromo kukuru musoro imi nyaya dzekuronda kundombozopinda sandakanirambopindira pane mubvunzo ndobvunza iwo wapindira ndakumandinasiya kana kuti ndozopindira nyaya yaurisa yekuti vakaona zvakakodzera kuti varambe vachifamba vese pababa pamota boi nyaya iyi payakataurika ndakaudza murume wangu ndikati zvadii zvakakodzeracho kuti pamunoshanda ininiwo mara isina kubatika kuisika pandotengesa mimiwo mukatambira mondibatsirawo nemari yekunditora license ndiite zvekudhiraivha hangu mota yedu yacho ndichienda kubasa ndichidzoka masibata ndo zviri chipa ndakaonawo wekutakura murodhi ndowanawo mari yechinyi yefuel akati orit ndinokutsvagira kutanga next month zvinoita sei ndinokutsvagira but handina mari yandakapiwa yekuti ndikwanisa kutora license kusvika pari zvinezvi handina mari yandakapiwa masibata ndo pandakamubvunza kuti ko iyoyo zvawati zvoni unoda kundipa mari yelicense takawirirana akati handikwanisi 1 month inoti ukatorawo provisional
tozobatsirana nemari yelicense mazvibata haana action yaakaita mazvibata iye wacho haana musi wakandiudza kuti handisi kuda kuti ufambe nani nabamima aingoti zvinhu zviri right mazvibata inini handaikwanisawo kuwana $60 pamwedzi yekubhadhara transport wanga wanditi $30 pamwedzi pari zvino inenge iti $60 kana ndichifamba nemotabike kuenda motabike kudzoka mazvibata haana action yaakaita saka inini ndaida kubatsirawo kuti ndisafambe netsoka bhosi ndakafamba netsoka kuenda kubasa pandinodzoka pamangwana handiendi kubasa kwacho apa mwana anoda kudya ndakaitwa operation side saka pesa panondogara saka ndikafamba zvinodaira negumbo handizivi mwana wakaitwa operation wakanzi chii ndakabviswa fallopian tube 1 ndikachekwa 6 ndakachekwa saka ndine pain yandinonzwa pain iyoyo haitoperi asi wana chiremba kaunogona kutaurira kuti nai hamuchatenderwa kuti muite futi pamiri kana kuti pane zvawakataura havana zvavakataura vakangoti zvoni kana maakuda mwana munozodzoka kwatiri because ranga riri basa remadhokita anonzi magaia saka vakati munodzoka kwatiri saka zvinoita saka hapana pandakambodzoka futi kwavari ko yekupa murume gupuro nyaya iyi yakazosvika pakudaro nyika inetsana kubva makore ese atararama babawa waienda kwachiyadzo kubva tichisangana tichidanana tikaroorana wakandiroora waienda kwachiyadzo wanga uri mugorokoro wakaenda kwachiadzwa pana ndisine mucheche mwana wangu achiri mucheche shuwa waienda kana wawana mariwo handiti hangu waiwana mari yekuti yaitotenga zvinhu zvinoshandisira kana asi zvekuti tidyiwo chikafu nenyika waiti wakaiwana waitouya shuwa wachitotenga chikafu tichitodyiwo nemari asi pakazoti fambe makore wakanga wakuta kuenda kwachiyadzo kana wakauya mari yayo wachandipi wakumwa doro yese mari nekuti ndakada kuita zvebusiness iri kutanga kwandakaita ndaishanda kubikira munhu sadza ndashanda kubikira munhu sadza ndo pandakapiwa mari yemwedzi 1 angangoti ndikuda munhu zvemwedzi 1 handisi kuda munhu zvemwedzi yakawanda saka pandakatanga business iyi ndakapiwa mari yandakapiwa ndoya ndakatanga nayo business nekutengesa airtime ndikatanga kuhodha airtime business rekuhodha airtime ndakariudzwawo namadha vandailoja munopamba wachiona situation yandairarama because hawaigona kuti wakaita kana 2 months wasipo handina chikafu chekudya handina chekubata rendi iri kudiwa ndaigonda kana 6 months isina kana mari yerendi babawa kana vakaiva vasina mari ndaivagamuchira kuti ndo zviripo mwana ngatishande nezviripo tichaiwana mari ndobva madha wandaita liloja nawo vakati mainini zvamawana chinyi mari yamatinapiwa yekoma muchishanda ini ndinotengesa airtime madii maitawo zvekutengesa airtime zvandiri kuita because panoti mudye mari mwedzi 1 payaperi panoti muhodhe muinveste mari ndikati matondibatsira ndikatanga kuhodha airtime ndatanga kuhodha airtime ndakatanga kutengesa airtime baba waya waitouya kana wawanawo shomaya wawana waiuya asi mazuva acho pavakanoti nini ndaakutengesa nebusiness andiri kuita waiti wakauya nepfuma yavo negononzi ndichengetere kana iri 60 kana iri 100 ndaichengeta shuwa semukadzi nditi ipfuma indapiwa nemurume wangu but ndeyekuti ngatironge nemari taigona kuti tikawana mari togona kudai but kana mari yacho yawanika aigona ngoti kana kuti ndipe $20 pamariya ndotowapa wotodzika mariya watomwa wawadzoke nemari kusvika $100 kana iyo wandipa inosvika kupera kusvika iwo wacho kuti ndakuda mari yekudzokesa kwachiyadzwa ndipe mari ndotowatsvagira ndowapa wodzokera asibata saka pandakatanga kutengesa airtime ndakatanga kuti sanafunirawo ngemadha wandaitengesa nawo airtime waita zvekuenda kusouth kuhodha wachitengesa wakandiudza kuti mainini unganidzaiva mari mutore passport ndakaunganidza makamari ndakatora passport yaita $53 makore acho ndakatora passport but nhasi ndane mari yekuhodha ndakagara waenda pambachagona kana mwedzi kana pawashayawo mari taifonerana kana zvisina kuita chimboyai kumba mumbozorori ende vaiuya shuwa chizorora kana wafunga kudzokera shuwa ndavatsvagira mari transport ndichiwapa vachienda
kusvika pandakatanga kuti wakanditi mainini maiguru yako munganidzai mari yekuhodha. Ndakaunganidza mari yekuhodha. Ndaunganidza mari yekuhodha wakaenda neni kusauti. Ndakatanga kuhodhawo tunhu ndichitengesawo tunhu. Asi airtime handina kumira kutengesa, ndaitengesa airtime. Murume wangu pane pazva ndakati kwachadzwa, ndakati kwachadzwa kwamuri kuenda maenda zvebhati handisi kuona kuine pundutso because handisi kuona mashandiro emari yacho. Pamboti munotomboishaya, pamboti munotomboiwana. Gore richipera hatinongedzi chamunenge maita. Ko tikangoonera pamwe chete tichigara tese. Panoti mogara uku, ini ndichigara uku. Akati aitsoke mudzimai wangu. Kati ngatitengese airtime. Airtime iyi ndaona ichitobhadhara zvakadani. Ona irent hatisina kana chikwereti. Chikafu tiri kungodyawo. Mwana ari kuenda kuchikoro. Wakanzwisisa. Ndakatanga kuita business reairtime. Ndichihodhawo kumesina. Ndichiuya ndichipa vantu maorders. Kusvika takasvika pakuti business takatiwo kure. Rati kure business. Vasati takura wakazombowana contract yekuzosa. Yavakaita contract yekuzosa vawana for 6 months vakashanda. Tikatombotenga tunhu mumba. Tikazoine mari kamari yavo takatoisungirirawo tiri pamwe chete. Ininiwo ndikabva ndatengesawo kubusiness hembe tikasungirira mari tikakwanisa kutenga stand tiri pamwe chete. Mazuva acho yayo kusvika kuita zvekudhaka wanga watobomira zvekudhaka waidhaka kumashure apo wanga wato munhu ari right. Ndobva tadaro ndobva business paraenderera mberi kuti ndakudzoka futi kwachiyadzo inini zvebusiness handitadi. Nenhau yekuti iwe wanga wakuita business wabva kuairtime wakuti arege ndichihodhawo chinyi zvinhu zvakaita sehembe inini. Kati it's okay semi ndichitengesa ichini hembe ndingaramba hangu ndiri kuairtime hazvibata. Apa tandisaindi kusauti wanga wakuenda kuharare iwo ndo wanga wako vakaenda kuharare kunohodha for sure vaitoya chikafu wabva kunohodha kuharare. Ndikazvigamuchira ndikati mwana wangu ndo zviripo ndo unonzi upenyu hwake. Wakati ndakabirwa saga restaff yandaona semunhu aitrasta umwe wake ndakangomusikana inhau yekuti zvaakuitika izvezvika toti kada kuti titaurirana hapasisina kunzwisisana hapasisina kana kudii. Mari yake chaiyo haana mari ari kundipa kunze kweschool fees yakatobhadharira mwana temi inoi ndo mari yandiri kuziva pagore ne3 months. Pane here wamakamboudzawo aidza kudivi renyu kana kuti kudivi remukadzi kana kudivi remurume kuti mune dambudziko rapinda mudai? Varipo vandakaudza. Wakati mupeguru havana kuti mupeguru. Takatotaurirana wakatoti ndozvinoitika ndikatozvinzwisisa but umwe wangu panhau tinogara tichinetsana kana pakutaura so pari zvino kubva ndofunga taane about hazvo kuma 5 years kana kuti 4 years kana tichitaura hatitoenderani pakutaura. Unogona kutotukwa kana kuharaswa kana ndikatsiura mwana anogona kuti umutsiurire pamberi pake mwana wake. Togara tichinetsana nguva zhinji dzekuti hapana izvezvi hapana pekuti tingati nguva zhinji tichifara pedziri nguva dzekungotukana chete chete nemurume. amakasvika pakupamurume mukuru pane hama here dzemurume kana kuti hama dzemukadzi dzakaziva dambudziko rungunzwa kuti muri kuramba muri kumedzana? Munoona chinoitika mudzimba ndechekuti mukadzi unoroorwa murume anoroorwa. Asi kana tiri mumba pane anofanira kunge ari pamusoro handitika mumwe ari chii ari pasi. Mukaita machongo mese mumba mazvamugari handiti. Saka ndakatarisa nyaya yenyu kana kuti ndakatarisa chiso chenyu ine zvachinonditaurira. Chine zvachinonditaurira kuti kana ndakatarisa chiso chenyu panenge pasiri kufamba zvakanaka. Pane pasiri kufamba zvakanaka. Ndazwa muchitaura mumwe wangu zvakandimirira so akasvika pakundiudza kuti usandishingirudza ndisini ndiri kurwarisaba. Nepamwe paakatomubvunza kuti ndakafunga kuti uchaenda pane zvese zvandandichikuitira. Pane paakatombotaura mazviko yayo. Unoona chinoitika ndechekuti wakuru vanoti
ndofunga varume vazhinji tifana patakafudza munhu vaiti kana uchifudza mondo ukatarisa kumhiri kwerwizi unogona kuona unga kune huswa hwakanaka kuti ndikabira nemombe dzangu uko dzinondodini dzinoondaona huswa hwakanaka wobva wayambuka wobva wasvika ikoko wobva wacheukako wabva wati ati kwandabva kunenge kuri nani wani handitika kunenge kuri kuona unogona kuzviblema kuti ndiri kuona kana kuti handisi kuona but zvinhu zvinongodini zvinongoitika. Saka mai chatoda kutaura ndechekuti nhamo yavajaira inotambika nayo dhani nyowani. Unondinzwisa? Nhamo yavajaira inotambika nayo dhani nyowani. Ende kwauri kuenda kuirima asi kwauri kubva uri kuzwa matambudziko wakasangana nawo. Zvakafanana nekuti nhasi ukaenda munhu anogara mubhoera, handisi kutsvinya vanoda kuti ntaure chokwadi. Ukaenda kubhoera vanobika sadza nendiwo yemombe. Kuna vanoziva kubhoera hakuna huni. Vanobika nendiwo yechi? Vanokubikira chicken imwe yekuti unoti wakomana chicken yabikwa kupi nendowe. Handiti muri kuona? Asi kunoku ndinonzwa muri kuti wamwenyu hari mutodini? Hamutozvizivi. Ukamutora munhu yekuti auye kunoku andokudza kuti zvokuenda kugoma handidi. Ndangojaira zvokungonhonga ndoende tobika. Atojaira nhamo yake. Saka mainini ndandoda kubatsirai kuti handisi kumanikidzai, but dare redu isusu nderekuumbiridza. Handitika please musanakirwa nechikomba kana kuti musafurirwa neshamwari kuti mubude mumba menyu yamawaka nenyaya yekuti hamusi kuwirirana. Zvamunoona isi tiine misha iyi hazvino kuti hatiwirirana, hatitadzi kuwirirana nemadzimai edu, asi ndokukura kwacho. Mwana kuti agone kufamba ari mudiki anotodonha kuti azogona kudini kufamba. Saka imimi kuti imba yenyu iite zvakanaka munofanira kutonetsana ndokuti imba yacho isimbe. Hakuna mutserendende chaiwo unotserendenda asi bhurugwa rinenge richidini richipera. Zvinenge zviri nyore kuti uri kutserendenda asi bhurugwa riri kudini 6 months unoona rane mabuyu asi apa unenge uri kuti pari kutsvedza apa. Handitika saka ndinoda kubatsirai mainini kuti chamakabata musapunyutsa, ngachinetse but rambai makadini. Ndosaka wakuru wakati afukidza dzimba matenga mukabvunza vanhu wakuru vari panapa kana vana baba vari panapa vanogona kuti kuziva kuti dambudziko renyu ritori diki. Ini ndakatadza kunwa doro inini nehunhu hwaitwa nababa. Baba aiti akadhakwa pamba pacho hapagariki, hapagariki, munhu wese anenge achingochaiwa. Handitika but ini ndakabva ndazviona kuti saka kana munhu achimwa doro achidai ndomwa doro ndozodai mukadzi wangu. Handidii, handinomborambidzwa kumwa doro but nehunhu hwandakaona ndichikura. Asi doro ndairida, ndichiona munhu achiputa fuzha achibuda utsu nemumhino so ndaizvida zvisingaiti. But pandakazviona zvichiitwa namudhara ndakabva ndati kana izvi handichadii, handibva ndamboisa doro mukanwa mangu nezvandakaona. Saka imimika musafurirwa. Ndoda kubatsirai, handisi kuti muri kufurirwa but ndiri kungotaura because mararamiro amurita kumba kwenyu handiazivi. But ndoda kukubatsirai ende ndoda kuzoti makore kana mararama after 10 years kana tazosangana tararama muchazonditi shoko renyu riya ndakazorinzwisisa, ndakariona rakandibatsira. Nekuti ine handifaniri kutaura kuya panapa ngoti takuramba ndoti zvakanaka. Aiwa, ndatadza basa. Handitika ndinofanira kuti ndizvo zvokutaura murume zvokutaura mukadzi muri vana diki kai munoda kubatsirwa kuti dzimba dzacho dzidini dzimire. Handiti saka nyaya yekuti wakapa murume gupuro nezvese zvauri kutaura izvi handinomboona zvakakodzerei. Ndosaka wanzwa ndabvunza kuti kuhama yemurume wakawaona here wakati chii, kuhama dzako wakawaona here wakati chii. Noti vanhu vawakataurira kana vakaroorwa tikabvunza mbuya akutangwa I think ndo the oldest lady panapa vanogona kutitaurira nhoroondo yavakasangana naye kusvika pavari kana kuti murume wasvike mukufa. Vanogona kutaura kuti mwanangu zvauri kutaura mahumbwe ini ndakasangana nezvikuru. Mukabvunza vamwe vakadzi vari panapa vane mawanga ekubayiwa nebanga nemurume wake asi aripo. Ini hanzvadzi yangu second born mumba medu akaridzirwa pfuti nemurume rikandorowa kumadziroko asi murume akasvika mukufa. Wangori chii? Funga kuti munhu apotswa nepfuti wogara nemunhu akadaro pakaoma sei?
apa mamuzopeni nyeshinera muchataura chimbomirai nimbobika nyimo dzangu idzi ndichakupai nguva hatisi kumhanya kana kusvika na8 tiri pano mane nzara tobika sadza mane nzara tobika sadza toda kuti tigadzirisane zvinhu zvidini zvifambe handiti saka iwewe kana wakusvika pakupa murume gupuru nenyaya yekuti zvadai wakambonzwa vakuru vachara kuti pinga udzoka wakambozvinzwawo kana kuti mhengeraumba munhu hauzivi kumushande wangotodzidzwa kuti kana kuti mhengeraumba tiri kuti chii pane munhu kana tichiti mhengeraumbaka munhu anopengereka but achidzoka kumba ndo inonzi mhengeraumba iyo saka murume kunogona kunge iri mhengeraumba handitika asi ka handiso zvingaputsa imba yenyu kumhengera mumba wanyanya pamusoro kana unoona zvinoitika iwe unogona kuti murume wangu mhengera mumba wanyanya but iye murume wacho achitoto mukadzi wangu mhengera mumba wadini wafanana neuri panapo saka kana muri mapenzi mese chengetanai isi todhiraivha motikari vhiri rimwe riri kuseri rimwe rikaponja mota yatomira nekuti murume ari kukombulenawo nezvako handitika zvaari kuti mukadzi asi kufamba zvakadini zvakanaka haana kuti mukadzi wangu ari kuhura ati mukadzi wangu asi kufamba ndiri kufungidzira zviri pastatement kuti mukadzi wangu asi kufamba zvakadini iwewe kana uri munhu akangwara you have to prove it kuti murume wangu ini ndiri kufamba zvakadini zvakanaka zvamuri kufunga handizvo prove him wrong aitoti muri kuonawo sei achiti aina handina kana bhemi yandinoda akatombovabvunza asi ukaona uzosvika kuya panapaka anenge ari kuda rubatsiro ukaona uzosvika kuya panapa anenge ari kuda chii panapa anenge ada kumbotaura kuti famba kana enda kutaura changamire ndepekuti muzukuru uyo ane point yekuti pane kaurongo kaakamhanya nako kodira dota pamurume wake kuti handichakudira mumashure macho mune tunyaya twakaita setutu ende kuna tete avo ndanzwa uchitowabva kuedza kana tikada kuti tiwataudze kuti tete muroora wenyu uyu makambomuonawo here achiuya achikuturirai dambudziko remumba mehanzvadzi yenyu iyi saka ndo pandaida kuti kana uchinge wakaroorwa paina mwene tezvara tete ndo vanhu vanofanira kunge vachiziva tiri kuitika neuyu ende vachikugadzirisai mambo nhasi ndiye dzinza hombe rekupedzisira asi vanhu ava wavo ndo vanogadzirisa maproblems acho zvino dambudziko rako wakaita mutonga nedemo todii ndo zvandaida kutoa ini tete wandakambotaura naye awasitete nditete sebia wandakambotaura naye wakatomboti muroora chimboshingirira zvinodini zvinogadzirisika ndichambozama kutaura naye hanzvadzi yangu wakambozama ndakaudza mai guru mukadzi wamukoma kumashure ndakatomboudza bankuru mukoma wemurume akati ndichambozamawo kutaura naye asi wakakupai anza yekuti chii hawana anza yawakambondipa apa hawana kudzoka back uzi munhu kana uine zvawaitaka unofanira kudzora feedback kuti ndadai ndizvozvo vananga akasimudza ruoko ndianiwe pamusoro ndianiwe ndicatherine kana kuti mairuwa ndati nditaure nekuti vanhu ava vakagara apa uyu anonditi tete chero iwo anonditi tete kuchechi tinonamata tese saka ihama dzangu chekutanga ndarwadziwa kunzwa nyaya yakadai pano tichigara munharaunda tine dzimba dzatinotoyemura even kumusika kwatinoswera tinotengesa tese ndo imwe kapo yatinotoyemura even iwo ava vana vadiki kwandiri inini hana kubvira ndaroorwa ndine vana wangu 3 but tinotodzidzawo zvakanaka kubva kwawani ndikutoshamisika ndiri pano kuti zvinhu zvakadai zvinoitika kwawani chekutanga ndaitoda kuti makorokoto kuna maifed nababa fed maifed wachimbondiudza history yavo avo mwana mudiki asi akashingirira imba yake kureva kuti vanhu vaidini waida kuvaka chinhu chakanaka chinhu chandokuudza maifed kuputsa imba kuri easy but kuiwaka anonzwisisa kuti imba yakakosha tisu wasiri mudzimbabwe imimi
mogona kuona kunge kurambana chinhu chiri nyore, but mangwana 2 days chaidzo unotoona. Warume chandikangotaura kuna baba Fedhi, zvamataura manzwira andandichiita, warume wanobuda kunze wanohura zveshuku. Asi handina pandanzwa muchitaura kuti baba vaFedhi waruita gumbo mumba gumbo panze. Meaning to say kana wachiita wanotorespect, I mean, semukadzi wavo. Zvimwe zvatinotaura kumusika kunotaurwa zvinhu zvakawanda. Vamwe vanotorwadziwa nemarriage yenyu. Wobva waita zvinhu zvekuti mubhuwane. Chandanchida kutsiva ndechekuti maifedhi time yamakafonera baba Fedhi kuti yaunzwe nyaya iri kutaurwa yababa awa. Imimi semukadzi ari mumba make nemataurwa azvaita, mungadai makabva matoti handichatakurwa nababa kuchengetedza imba yenyu. Imimi baba Fedhi dzidzai kana muri mumba budiranai pachena. Kubudirana pachena, transparency yakanaka stereki inoita kuti muchenesane. Hapana pamaigona kuchenesana ba imi makaramba muchida kukwira mota yeavo. Maingotsvaga rimwe bhaiki rinonegotiateka naro motakurwa naro kuti imba yenyu irambe yakadini sevanhu vari kuda imba yavo. Chandinotaura ndechekuti maifedhi mukasiya baba Fedhi hamuoni murume akadaro. Baba Fedhi mukasiya maifedhi hamuoni futi mukadzi akadai. Zvamataura mambo kuti unogona umboona kumhiri uko kuine mafuro kwakanaka. Shuwa varume vanodaro. Asi anopedza achizoona kuti kwangu kwandabva kwakadini kwakanaka. Saka chandiri kukukurudzira ichiri pano, regai kuputsa imba, hazvinakidzi. Muri vanhu vanonamata vanoziva Mwari, tsiuranai zvakadini zvakanaka. Kuuya pano kuti mugadzirire, ende tete abhilive kuti kuuya kuno kutoziva kuti makakura nguva yakareba muchishingirira muchigadzirisana mumusha. Saka musakutsei baba, teererai zvichitaura. Ndiwo masoko basa ndati. Muri kuinzwa here kutaura? Muri kuti chii nazvo? Ndinoti kungoti tichiri pakati pekutaura zvegumbo mumba gumbo kunze zvanga zvitoripo. Ndakasvika pakumbotaura, ndasvika pakunyarara. Baba vari apawa hawapindi musikana, wanoenda kubva ava bata mahuri ndo awanodanana nawo. Kana vacho pakuvatsiura nyaya ikambotongwa, ikambodaidzwa nambuya wedu, tikambogara pasi nyaya iyi, akandipindura kuti zviri normal kumunhu wemurume, haundibvunzi mubvunzo wakadaro. Nemi muri ipapo munoenda here kubhava? Handiendi kubhava. Saka makaziva sei kuti vari kukesha kubhava? Pane pakapo wakambofonerwa, wafonerwa. Wakafonerwa uchinzi? Wakafonerwa pawatadza kudaira foni, wafonerwa futi pawatadza kudaira foni. Takakoma ndii kudaira, takatogara tese. Ndakatobva unohodha musi wacho kubva kuSouth. Ndakatoneta ndobva wafonerwa uri pamusika havanodaira foni, ndobva wafonerwa futi havanodaira foni. Ndakati musi kudaira foni, vakati iyi munhu ari kubvika. Saka wakabva wangobvunza kuti urero foni? Takambobvunzana kusvika takapinana kusvika wandipa nhamba dzemunhu angachiona. Kuti ndakataura kuti hakuna zvinhu zvakadaro, tingatoita noise pamusika panapa nekuti nyaya dzenyu dzawandisa dziri nyaya dzemahure nevasikadzi. Ndobva azonditambidza foni, aitira kuti pamwe tinoita noise patanga tiri. Ndakatora nhamba, handina kana kumboda kunesana nemunhu wacho. Ndakangomufonera akati zvoni pane zvandanga ndichida kubasa kwenyu. Ndakati alright. Ndobva ndazoti kuWhatsApp. Saka ubva wagutsikana kuti hure? Handina kugutsikana. kuWhatsApp ndo kwandakazongoona picture pandaziya munhu wacho, ndinoti munhu wekubhava. Ndobva ndazovabvunza vakaramba pavazobvuma kuti ichokwadi. Nekumashure vakambozviita vakabvuma futi kuti ichokwadi. Umwe musi ndakamboti ndiri mumota, ndakatora tishu rari mumota. Tishu rari mumota iri ndakati ngendere tishu ndomboenda kutoilet. Ndobva ndatora tishu reri, ndatora tishu pamwe nerimwe tishu ranga rakapfekerwa mukati metishu. Ndobva ndati rega nditore ragara rakabviswa kare rakadini. Ndobva ndarivhura kudai, ndakaona mine maprotector plus akatoshanda anga ari nemutishu. Ndakavabvunzazve vakati zviri normal kumunhu wemurume, usandibvunze zvakadaro. Asi imimi hatisi kuti murume akagona. Ini tomboti ndimi
maona murume kuti atora hure ashandisa protector, hauridzi mhururu here kuti ndakachengetedzeka? Handizozivi kuti pese. Aiwa, ngatimbotaura iyi maini, ngatimbotaura iyi. Hauridzi mhururu here kuti ndakachengetedzeka? Handizvo here? Dhani kuti da ringozva kuti ari kungorova mupostori ariko. Handiti ona hakaine protector. Munoziva kuti ini ndina maiguru wangu ka murume wakaisidza kuma-NGO aiti kana akubuda maiguru wangu aitotora maprotector kuti bebe mwana ndinoziva kuti pane zvamunoita ndizoshandisa iwo izvi murege kundiuraya. Aitodaro nokuti aitoziva kuti ende murume hauna paunomudzivirira, hauna paunodini, paunomudzivirira. Gara watoziva kuti mombe kabuda mudanga ikuenda kumafuro. Asi ukatoona anenge ari kutoita kushandisa protection wototi zvakatonaka, ari kuzvidzivirira. Wakadzika mukaona rume ane maprotector musapopote, nekuti ukaona anenge asina muhomwe chitoziva kuti mupostori. Ilive wire nditika but ukaona ane protection ari kutodini. Hatisi kukurudzira muroora, ndoda kuti undinzwe, handisi kukurudzira kuti zvakanaka, but toda kutarisa mativi ese because iyi mvura yakatodini, yakatodeuka. Handiti muri kuona? Saka ndo pati kutaura muroora kuti saka imi muri kuti nhasi zvomauya pano mashinga here kuti imba yenyu iparare, kana kuti mune zvamunoti tikadzoka kumba sinzi tete wauya tinogona kugadzisa apa nepapa todzokedzana pekudhara. Mari yandabvisa kwanga kuri kugumbuka. Aiwa, murume unga tichigara pasi. Munoziva kuti kana mauya panapa mukadzoka kumba mautanga new page. Hapasisina zvekuti wakambonditi. Nokuti murume nhasi ari kutiwo mukadzi wangu handisi kugutsikana nemafambiro ari kudini aari kuita, asi haana chokwadi chainacho. Iwe une zvako zvauri kutaura, une chokwadi yekuti wakaona protect. Handitika asi hauna kuona wakarara ko ndikati ndakaisirwa neshamwari. Akazvipindurira ega pamusoro emambo, akazvipindurira ega akapindura ega. Asi ndandiri manjika ndekunoti ishamwari yangu yakakangana. Ndotonjengawo andombomira apa akapinda pamberi pehama yangu. Saka ndandokukumbira muroora kuti kana zvichibvira sinzi tete waripo imbodzokai kumba mumbotanga new page. Asi handisi kukumanikidza, ndoda kuti utaure chokwadi. Kana kuti hauchadi zviro zvakangodini, zvakangonaka, ukatitaurirawo chokwadi tobva tangoziva hedu kuti tiri kubvepi tiri kuendera. Kutanga new page, kutanga zvekurarama nababa vaka, handichabvumi, handichadi. Nekuti baba avo even vari kubasa kwavo chaiko, munozviziva here kuti ndinoda kumbobvunzwa bhosi muri munhu wemurume vakadzi varipo sevanhu vakaroorana. Munofanira kusuwana kuti rega ndifonere umwe wangu ndimubvunze kuti aswera sei, ari sei. Ndaifona pandada makuseni mamuka sei, unopindura nzoni ndiri busy, ndozokufonera mazvibata. Ukafona palanji konzoni ndiri busy ndimbori palanji ndichafona mazvibata. Ukafona namanheru akurara unodzwa kunzi zoni pamwe anenge akadhako kuti ndozokufonera kunoedza pamwe 2 days hapana munhu afona. Handizoti tiri pamwe chete, handizoti ndo rudo rwacho here. Paanoya kumba kuofu tinenge tichikungotukana pese nyaya dzizhinji tichikungotukana. Katara chakati hapana chinobuda, katara chakati akunipopotera. Saka handizivi kuti ndorarwa ndoupenyu hwacho here, ndokuti ndondishingirire. Inhau yekuti manzwa kupupura kwaita mai varukwa kuti musasiya musha wenyu wamakawaka, handiti mapabata. Saka imimi muri kusaina kuti imimi mwana uyu muda kuti asare achitambudzika, handitika right. Tiri kudzoka, tiri kuuya apa, imimi makapiwa operation, handiti tazvinzwa kuti haasi kuita pay attention kana kuda kumbozviteerera izvozvo. Ndinoziva kuti anosvika panguva yekutaura kuti aiwa izvo handina basa nazvo, ndoda kurara newe chete. Handiti muri kuona, ndo pane nyaya. Handiti muri kuona. Saka imimi ipapo munhu anotaurirwa, munhu anofanira kunzwa, anodzidziswa. But asi kwete kuti musvike panguva yekuti izvi zvamakaita zvese izvi motaura kuti ndakuzvidhiropa, ndakutanga zvangu patsva. Handiti muri kuona. Saka imimi mune chirwere ichokwadi, handizvo.
chirwere chenyu muri kuti akakupai futi ndiye nekufamba kwake ndizvo zviri mumwoyo menyu. Saka tiri kukumbirawo kuti kadai ranga riri bonde handitika uyu anogona kunzwisisa pane kupinda kuputsa musha wenyu. Hapana kunzwisisa, tataurana kakawanda. Aiwa, tinomuudza weisizvi ndakatopa kutomuudza kuti iwe kuti mabatira aunondiita asi pane zvandinyanyo kutadzira, pane zvandakakutadzira. Kana pane zvandakakutadzira kandokumbira kuti undiudzewo. Kana pane zvandiri kutadza kana zvandisiri kugona mulife mako, you are free kundiudza kuti ichi uri kundikanganisira pakati, ichi uri kugona, ichi wadai so. Haandipinduri, anoramba akanyanya. Haapinduri. Pamusoro padiki mukaona maiyo mataurire ari kuitika panapa, dare harisiri kuti rinoda kuputsa, rinoda kuumbiridza, kuitira mhuri vanhu mune magarire akadini anenge ari nani. Haungoambi ngeungoti kuuya maita kuti ndakabvisa gopuro kwakangoti zvakanaka. Chinhu chese chinombotenderurwa, kana ng'ombe mutanga chaiyo kana kuijoka mungombotenderura, meitenderura. Kutenderura kunenge kuri kuitira kuti zviende pakanaka pasiri pekuputsa. Asi kana murimi mavhuraramba makaona kuti ati marasha, asi dare rinenge harisiri ipapo pekudaro, rinenge riri pekuedza kuumbiridza. Tazvinzwa mama. Ati marasha. Pamusoro imamo, inini ndine maonere andiri kuona sekuti ndine mubvunzo wandakaubvunza kuti vanhu vanga vasiri pamwe chete, handiti umwe anga ari kumba umwe ari kubasa, handiti ende anga ari kumba akazofonera murume kuti huya titaure, ndizve then anga ari kubasa haana kuenda aba, handitika. Then anga ari kumba akazoenda kubasa kuti vanotaura nyaya yacho, handiti yanga imbori nyaya iyi yaanga afunga ari ega, kuti munhu yanga angori ega ari kumba, kuti here pazvinhu zvamamuchinetsana asi makazoti umwe musi makangorara matongofunga kuti inini ndaufunga kuti unopa murume gupu, zvakamboita sei? Nekuti sikuti pane situation yekuti tamidzana masoko vana ndakupa gupu, asi ava vanhu vanga vasiri pamwe chete baba, zvichireva kuti pane mumwe munhu akangomunga mabhurangeti, ndizvo achibva atofunga kuti nhasi ndaufunga kupa murume gupu, handiti chii chakatambuya mupfungwa menyu kuti muzoite pfungwa idzodzo muri kwenyu mega kusiriko kune murume ipapo? Maybe pakutanga kumashure ndakambonetsana futi, ndakaudza sisi wangu wakataura vari tu nemurume wangu, wakati ashuwa maiguru ndakanganisa, ndichatraya kuita munhu kwaye, ndichatraya kugadzirisa pese pane mamistakes. Kana akandifonera ndinodayira ndichitaura naye zvakanaka. Ndakabvunza ndikati zvoni munhu wemukadzi kana munhu wemurume muchifonerana mune time dzamunodimbira kuti 1 o'clock kana kuti 12 o'clock hamufaniri kufonerana here, kana kuti 7 o'clock hamufaniri kufonerana here. Ndo chandakanzwisisa, kana munhu uchida munhu wako une right yekufona anytime kufonera umwe wako, but pese ndakafunga umwe wangu ndikada ndimufonere anondirafura. Umwe musi ndakamboti patanga basa akati kubasa kwandiri kana uchida kuuya unongoya anytime, kana kusafona ndita papa $1 here kuenda $1 kudzoka. Ndikati it's okay, kana everyday ndogona kutongoera kuti ndada hangu ndinogona kudini kungouya. Umwe musi akanditi ndiri kurwadziwa nemusoro. Ndikati alright, ini ndine mapiritsi andinawo ndikubasa, ndichadzoki kumba ndakutoya kupi kubasa kwenyu kana ndachaisa topigirai mapiritsi zvanzisauye. Ndikati mati muri serious? Ndoti moti ndisauye sei? Mumbotimirewo mbichanepo ichokwadi kababa. Musaka kudai tinoda zvinhu zviri straight. Communication yaita but mukadzi uyu ndichida ezvo zvari kutsanangura akadzika makudai Ngatigarei zvakanaka. kana tichitaura tese mukadzi anotaura hake kuti anotaura zvekutoti dai ndainyasoita reaction inoenderana nemashoko ake, pamwe dai pamwe ndakasovharirwa kuti anotaura pamwe pacho nechitoedza kuti avoidwo hangu kuti munhu because nyaya dzake mungona dzaanotaura idzi
saka kuti here nyaya dzakuti ndo dzakutuma kuya negupuro arikuta ndedzekare dzimwe ari kufuna kubva kudhara ndo dzakutanga kurongopera izvozvi zvinasuri handiziva kuti ndo dzaaiunganidza kusvika azouya here kuti handichakuti handisi kuziva hangu ndiye hangu mapenduro because nyaya dzake hazina kuitika nezuva dzine nguva yakareba dzakasiyana nokuti dzimwe takatofunga kuti zvakatopfuura but nhasi ndinondopa dzakutanga kufungiwa pakati pakazoti saka handisi ndo zvamutuma here izvi amen kubvunza tingapedza nyaya vakuru vanotanzi dzinopedzera musoro kumakungu hanga dzichizouya tingatswera hedu tiri kutaura manzwa mai wataura wati havachakwanisi kunga vachigara nani nababa avo ndofunga ndopatabata tisina kwatiri kuenda handiti kamai waramba tamboedza kutaura navo kuti dai wati mai wadini mai waramba saka chekuchataura chacho hapasisina totongoikoma nyaya yacho because taane pekutogumira mai musoro ichangamisa musoro inyaya wauya nababa baba vachiti handisi kugutsikana nemafambiro ari kuita mai ava neshamwari yavo ndio nyaya yatakuuya nayo pakati pedai idzi dzekuti kune magupuru dzazouya dzichipinda mukati handitika chokwadi chichitsvagurudzwa kunzi chiri kumboitika chii mango hadzidyiwe dziri mbishi ukadya mango dziri mbishi unoita wanzira tinofanira kudzimirira kuti dziite sei dzibve kana dai panga pari kuti pane zviri kuitika isi tatombosvitsana ndinotsvaga maways and means akawandisa kwazvo ekuti ndizvidhifendi madomasi neunyeni zvinoiswa muriwo kuti unake saka tapa vanhu mukana kuti waise madomasi neunyeni ye chokwadi chaurira uyu kuti handisi kuona kufamba kweuyu newe zvakanaka ndo zvinhu zvagumira munzira iyi yanga iri nyaya yekuzobvunza kuti sei wazodai taane anza kuti chiri kumboitika chii tatazone mubvunzo wekuti sei iwewe wakazoendesa gopuro auta anza yapindurika yevanhu vaviri ava kuti wakumbofamba sei ndo pari paine nyaya saka iyi inyaya yapindira padumbu yekuti kwakapiwa gupuro but nyaya yatauya nayo panapa ndeyekuti handisi kugutsikana mafambiro ari kuita ava vaviri ndinotenda uyo ari kuongorora kuti mai vangu wakagara wega kumba asi wakazvipa wega mupfungwa kuti ega ndisimuke ndinondotaura nyaya yegupuro waonei nyange takasotukwa tikakanzerwa nanatete tinoramba takahenga 3 years 4 years toramba takahenga saka takagara akatisina rudo pamba pacho because uyo atoziva kuti kune mukadzi kumba kutokomplena kuti mai mukadzi wangu hasi kufamba zvakanaka kutoziva kuti tiri pamwe chete kumba but nhasi uno ndaakudzokera inini handichanzwisisa zviri kuitika kana anga ari magariro kana kuti kwakuri kubikirwa hapasina chinhu chiri kubuda chakanaka naka handi muri kuona mumashure matiromboziva kuti pane gupuro rakatombobuda but inyaya yapindira padumbu temu yake inodaidzira kuti ndinotomboziva kuti chii chiri kuitika pakati peuyu neuyu handi muri kuona inyaya yaperera panzira mune maways amambotaura mambo kutanga kuti dai usina kumhanya hako kumberi ndo pandiri kutaura kuti mango hadzidyiwe dziri mbishi mango dzinodyiwa dzaibva dai wakasvikira vanhu wakaita sei wakanamirana but now tapa munhu mukana kare wekuti aise maonyeni nemadomasi hazvibudi kana paitori nemwe nzira ingatoitwa kuti muone kuti chaa chiri kuitika apa nepapa ndechipi chiri kuitika panyaya vanhu ndeyekuti mukadzi kana pane zvaanga ari kuita azvivhara pakuti akabva andomhanya kupa murume gupuro tichazvipuruvha tichida kuzvipuruvha sei iye kati murume wachatoramba kana tichazvipuruvha chii dai panga kuri kwokuti murume ari kuti mukadzi wangu hasi kufamba zvakanaka wakagara mumba taikwanisa kupuruvha kuti tione kuti mukadzi hasi kufamba zvakanaka shuwa here but kana mukadzi akatondopa murume gupuro handitika tichatonga chiipa ndo pane anza yandi kutaura kuti mangu hadzidyiwe dziri chii dziri mbishi yatovharana nekuti uyu akatopa murume gupuro nekuti uyu akaziva kuti nyaya yangu yakubuda pachena saka kuti ndiwine rega ndindoramba murume haachakwanisa kundipinza nokuti zvatakagara padare panapa tese kubvunza 1 by 1 pane nyaya pese tine tichitopaona kuti nyaya yanga yakafamba yakadai but nepatasvika apa hapana chokwadi chichabuda but chiripo ndo chiripo izvi zvakutoda musiki wedenga ndo zvapo chakwanisa kutomisa ndiko kudaidzira kuti hapasisina bakana mukachida kuenda uku muri kuendera for nothing rega tigure nyaya yacho yagurwa ndoshora asi kuona tinenge tichiona kuti nyaya iri kufamba yakadai hatisife takazovharika kuti kudare kweko yakutopi nyaya tinenge tichitoona dai kwanga kuri kwokuti mukadzi ari kuti murume tiri kugara tese tiri kunetsana hedu but tiri kugara tese tingadai takuenda panext stage yekuti tipuruve kuti mukadzi anga arifamba zvakanaka here kana kuti asi kufamba zvakanaka zvaititorera 2 minutes netatopuruvha kudhara tatodini tatopedza handitika but nenyaya yekuti mukadzi abva amhanya kundoti murume handichadi saka tichakwanisa kuzvipuruvha zvichabatsirei
kana dai tikaona kuti asifamba zvakanaka anongoti hey handisifamba zvakanaka ka asi murume ndakaramba handiti munhu tingodzoka pasemuchi ende uyezve imimi guru ramakapiwa makatotambira akandamudza maoko ndikati handitambire ndeizvo ndoguru rako handi akadaiso mari handina kutambira vakanda pamubhedha kabuda paini saka nyaya iyi hatichakwanisi kuti tipuruve kuti chikomba chiripo here kana kuti hapana handiti ka nenyaya yekuti uyu atoti murume handichadi kana dai tikazvibata kuti mukadzi wako asofamba zvakanaka siri mukadzi ari kuti haachadini haachadi iwewe muzukuru pawakatora gudu chinopa murume wakaendawo here uine hama yako kuti izive kuti waenda kunogura murume wako une here hama yako iri kuziva pataimu yandakaenda handina kuenda ndine enekusajika ndakaenda ndakamuti uyationesani bcause masira wasiya wandiita pawabva kuno uchibva kumba uchienda kubasa manhero acho anga abva kundituka vandipushidzira uko pa2 weeks pane nyaya yanga yabva kunetsa futi tanetsana mazvibata ndatsiura mwana anga ndazvimadhirangoziva kuti wakaenda Fordbank murume kunobvisa ikuro une here hama yako iwewe yawakaudza kuti ndiri kunosiyira gukuru murume akabvisa kako saka ndiri kuti ndakaenda kuFordbank ndakaudza hama zvanga zvaitika mazvibata ndikati ndiri kuronga kuti andambotaura naye kuti uyatitaurirani kana kuri kuunganidza hama tounganidza hama toonesana nenyaya iri kunetsa kuti unzoti kuti tiri kunetsana nenyaya yeyi wai usiotara neni zvakanaka pese paunoya kubva kupi kubasa handiti akati ndikati kana zviri kunetsa uya undipe zvinoti inini zvinoenderana neni mazvibata zvikanzi tora wega zvinoti iwewe ndikati handikwanisi kutora kuti ndotora icho iwewe usipo uya tionesane paground tichitaurirana mimi muripo inini ndiripo kana hama zvichipinda dzinopinda panyaya iyi ndopanda kumashure musati mapana gukuru musati manetsana ndofunga amai wataurawo tongoti nyanga yese nekuyemura handitika kumashure kwesu uku musati matakurana nezvebhaiki nekutakurana nemukomana uyu paine kunetsana here kwemaitirana kumashure kwesu kana kuti zvazotanga kuitika maakutakurana nebhaiki kumashure pane paakatombotaura kuti zoni tirikusaranya tainetsana akanditi zoni even mwana wacho awina kuti asi mwana wangu akataura akataura mashoko akadaro ndikati asi mwana wako zvikanzi ndosaka ndisingachengeti nekuti asi mwana wangu zini hamuna here musuwa makambotioma inini urimbo pamakambotiwo murimo urimbo hapana pandakambomuti urimbo baba awa ndo vanotondituka zvinyanzi vanotaura ende musi wandazoti wakaguruka vanga vandituka zvinyanzi avo vakati get out in my house buda mumba mangu ndati ndauti tizotaurirani muuye kumba titaurirani tionesani akati buda munomu handisambonde kunyengerera ba get out buda uyendi handifi ndakauya ndakakutera kuti tigadzise nyaya idzi handidi ene handifi ndakauya zvachose zvandakakuudza kuti utore ndozvaunokwanisa kutora iyewe buda uyendi handisakukona maziso angu mazvibata pamusoro mambo anoda chinhu chinobatika kuti akubatsire ukati zvinhu zvinonetsa kuisa judgment kana kubetsera mambo takagadzira chakati uri kuona mambo vanhu vese vakatuturwa ka muri kushandisa chinonzi chihebhu haitongi chinhu inoramba yakaita hang-up iwewe kana uri munhu uda kubatsira mambo kuti akubatsire kana kuti akubatsire uyu taura ndine kuti inini ndandine chikamu chekuda kutora chakati nechakati ndakamuti huya tiparadzane ndatora ichi neichi usare neichi neichi imimi ndo zvinoita kuti mambo akwanise kutonga zviri pamusoro pechinobatika mukaita chihebhu isati profiti chihebhu tinoti mauya kudare taurai zvamafambira kudare kunoku nezvamuda kuti zviitwe kudare kunoku uye kana ari kukuda anotaura kuti ndini ndiri kumuda asi mukadzi uyu ndakasenza naye nechakati ndo zvatinazvo kubudikidza kwamabasa ratakaita zvekudanana izvi
i0.0 because iwe une wako wauri kunzi udanana nawo uye ari kudanana newakewo iaccident dziri kuitika muvanhu vari kutsvaga. Asi pazvinhu zvamuda kugovana, pakurambana kwenyu muchada kugovana, munogovana sei uri kuti zvinhu zvachona zvakaita nyika yese zvinhu. Pamusoro imambo ndanga ndichafungoti tichasvika pastage yekubvunzwa kuti zvinhu zvamiri nazvo mune zvinhu zvakaita sei, handizvo here? Inini ndikugororo ipapo, inini pakugororwa kwezvinhu handikwanisi kupinda ipapo. Hapapindi zvinoitwa kwani kwaMajor Street. Inini panapa ndinotonga, ndinoripisa zvinhu zvitatu zvandotenderwa zvepasi chigare. Ndinotenderwa pano kuripisa munhu huku, mbudzi, mombe, ndibva ndaguma ndakadaro. Ndo zvandinotenderwa pano. Dai mamine mombe handaigona kuti itai 2 kana kuti 1. Kwamaa kutoenda uko handitokwani. Munotoenda kwani kwaMajor Street, ndianokwanisa kukudivhaidirai kuti iwewe so ita so. But nguva yenyu tainzwa. Chandandoda kutaura chekupedzisira ndechekuti iwe mudzimai unotitendera here kuti tipuruve kuti chokwadi wanga uri kufamba zvakanaka. Thank you so much. Iwe murume unotitendera here kuti tipuruve kuti wanga uri kufambidzana namai? Iwe murume unotitendera here kuti tipuruve kuti panapa zvamati zvachiitika? Ndopandira ndandira kuti pana ndisinga roko ndombuyo naida kutobvunza kuti nyaya iyi inga override here nekuti ndaramba nekuti kuti ati andipa gukuru. Saka nauya ndandichifungira itonzi yatopera because ini ndaramba. Saka mauya zvakanaka, mauya. Aiwa, tinge tichiziva. Tichiziva. Iwe murume toda kupuruva kuti chokwadi wanga usofambidzana namai. Handitika tikakubata uine mhosva 1 ucharipa mombe kudai. Handitika chechipiri ucharipa mombe 5 kuna baba. Mutongo uchifambidzana nemudzimai. Handitika kumudzimai ndezvimwe chete. Tikakubata utongo uchifambidzana nababa. Ucharipa mombe kudari, ucharipa mombe 5 kuna baba. Nokuti baba wauda kuti watore mumwe mukadzi wautoroorwa ke. Aiwa, hatisi kuti neuyu, but wakutoroorwa nomwe murume. Hatisi kutaura uyu hatinombomuti muri kudanana, but tida kupuruva kuti zviri kutaurwa nevanhu ichokwadi here. Nokuti ini pandiri panapa handina umbowo, iye wacho nauyu haana umbowo, but angoudzwa kuti mukadzi wako mafambiro ari kudini, ari kuita mhete aripi. Pekupuruva mambo apo ndiri kuona pakanaka. Panouya paitibatsira kumonyoroka kokusabudisa chokwadi pachena. Saka ndofunga ikafamba mafambire iwayo manje. Kana tsuro magenga wacho uchaona. Tinoshanda nemaprofita, tinoshanda neng'anga. Saka kana toda kupuruva zvatoda kutaura muda kumwa mutero, azvimbirwa ndiye achataura ngano dzake. Hapana ari kunongedza. Kungoisirwa muteo wako apo utaura zvaunotaura womwa. Azvimbirwa achataura kuti ine mana ndarwadziwa ini. Toti aiwa taura zvauri kutaura. Wotaura wobva warutsa. Mhete aripi? Zvinotibatsira izvozvo. Adaibva apa pane mai waye wabva kubhonda. Toda kuti mumwe muteo, saka imboendai pasaidi. Timire tipoganizire zvinhu zvacho zviite zvakanaka.